Ndinoitwa Barbra Farashishiko. Munogara kupi? Ndinogara kuMabvuku muHarare. Mune makore mangani? Ndane 53 years. Oho, mune mhuri yakamira sei? Pari zvino ndinogara ndine mwana wangu mwechete nababa vangu nevana vemunin'ina wangu the late akasiya vairi nemuroora, ndivo vari mhuri yandinogara nayo. Imimi kana tichinzwa kana kuti sekutaura kwamunoita makabatwa chirwere cherurindi kanokwana katatu, mubatwa gore rino mubatwa futi. Kekutanga makabatwa gore ripi chirwere cherurindi? Kekutanga ndakabatwa mugore ra1995 pandakabatwa TB pekutanga. Kechipiri ndikazobatwa 2000, kechitatu ndobva ndabatwa 2008. Asi kusvika pari zvino makarapwa here, yakapera here TB yacho? Pari zvino hongu yakapera TB. Oho. Asi pane matambudziko anosangana nevanhu vanenge vabatwa zvirwere zvakaita seTB. Imimi hamuna kumbosangana nematambudziko here mushure mekunge maonekwa kuti ndo denda ramuinaro? Ndakasangana nematambudziko akati wandei. Ndakasangana nekunongedzwa nekusarudzwa kuburikidza kumhuri yandakawanikwa, uyezve nemasiblings andanga ndichigara nawo, uye zvekare necommunity. Vaiti kudii? Vaita sei? Chii changa chichiti? Pekutanga pandakabatwa TB 95 zvinhu zvava zvakaoma, ende vanhu tanga vasati vane ruzivo, ende zvanga zvisati zvakunzwisisika kuti TB inowanikwa sei. Ndakanongedzwa nokupuhwa mazita ezvimwe zvinhu zvakanga zvisipo. Mainzi? Ndainzi izvo ane TB2, vamwe vachitaura kuti ane AIDS, vamwe vachitaura, vanhu vakataura zvakawanda pamusoro pekurwara kwandakaita. Imi maizvitambira sei? Munongoziva munhu kana uchirwara zvakaita kuti ndidzikire zvakanyanya. Ndakadzikira zvokuti ndakasvika pakuita makgs aikwana kana 18 kgs chaidzo, kudzoka kuita kamwana kadiki. Ndikatadza kuyamwisa mwana wandakandabva kusununguka, zvokuti ndakatoita neglect mwana enda asina kana shungu kana upenyu kana kurarama nekuda kweupenyu hwangu, bhozi ndakanga ndatoona kunge nyika yatondiita sei, ndatogumirwa. Saka mamuchiti mimi kusanganisira vemumhuri vamaberekwa navo vange vasingakutarisei zvakanaka nekuda kwechirwere ichochi? Vanhu vakukwanisa kuzvigashira ivo sezvo mazera avanoita. Munongoziva zvidurirwa nezvinotaurwa nevanhu, zvitaurwa zvirehwa zvekuti kana wagara nemunhu ane TB munhu wese atoita sei anokwanisa kuitapurira. Saka ndakaisoletwa zviye zvokuti ndakanga ndichifanira kugara pangu ndega ndichipuhwa plate yangu, kapu yangu, ndisingasheye maobject kana kusheya pekurara nevamwe. Ndakaiswa kwangu ndega ndisingasheyani nevamwe. Panguva iyoyo murume wenyu ainge ari kupi? Murume wangu, nekuti pandakarwara inini, munongoziva pachivanhu chedu, kana uri mudzimai warwara unobva anzi ngaaende anopepwa kumba kwavo, unonzi ngaaende kumusha kwavo, anoita sei, anopepwa ikoko. Murume wangu akasara ari kuvabereki vake, asi aipota akachiuya pano nepapo zviye zvokungotiwo semudzimai wake, asi kumhuri yake vakanga vasingafari nazvo, nokuti vaitaura kuti dai wasiya mudzimai uyu, nekuti marwariro ari kuita aya hatisi kuona pane pinduso, kana kuti achamuka, kana kuti achazofamba, kana kuzotiitira basa, kana kutibikira sadza, kana kutitakurira mugomo pamba. Saka dai wagara waita sei, wasiyana naye. Vanhu vaita havafunga kuti munorarama. Iye zvino maane makore mangani mushure mekunge mabatwa TB kekutanga, ikadzoka kechipiri, ikazoita kechitatu, makamarapwa ikapera? Maane nguva yakareba sei mushure mekunge tifunga kuti takatanga wabatwa 95, iwe ndezvitiri mugore ra2023, almost 28 years makore andararama mushure mekuburikidza kubatwa kwandakaita TB. Ndatone more than 28 years. Murume wenyu aisimbouya achiriko here murume wamuri kutaura nezvake? Murume wangu akazoshaya 2014, akazoshayawo zvinoita Mwari, akazobatirawo denda reTB, akashaya psychosocial support yakakwana, uyezve nehama dzake havana kukwanisa kumusapota, akabva ashaya. Ko vana, mune vana makaita vana vangani nemurume wangu? Ndiye murume wangu ndakaita vana 3, asi pavana vangu vandakaita 3, wokutanga wandakazvara ndisati ndarwara TB ndiye achiri mupenyu, asi ava vairi ava vandakaita muburikidza nemushure ndokunge ndarwara TB vese vakashaya. Umwe akati achishaya 2000, umwe achibva ashaya 2008, vese vana vakashaya, hapana mupenyu. Saka ndakasara nemwana umwe chete. Machiremba vanoti vana ivo vakashaya nechii? Chii chakaita kuti vashaye? Sezvandambotaura kuti zvinhu zvakatanga 1995 hapana akanga akuziva kuti chii chiri kukonzeresa, uyezve kana HIV ndasati ndatestwa, saka hapana aiziva kuti chii. Saka ndokuburikidza nokuzofamba kwenguva ndakazoona kuti vana vangu ndakarasikirwa nawo nekuda kwekuti ndakanga ndiri HIV positive, asi zvakanga zvisati zvaonekwa kuti ndiri HIV positive. Uyezve kare nguva iyoyo kwanga kusati kwane PMTCT inodzivirira mwana kuti asabatire utachiwana kubva kunani, kuna mai vake. Ndozvakaita kuti vana vangu ndirasikirwe.
urasikirwe nawo nekuti chirongwa ichocho changa chisati changa. Saka imimi munoti kudii kuna vamwe vari kunze panyaya yekuongororwa yekuti vapote vachinovhenekwa? Ini ndinotaura kuti vanhu ngavaende vanongororwa TB, nekuti TB is not a death sentence. TB is very curable. TB inorapika, yakatosiyana zvekare neHIV. HIV hairapike zvayo but unorarama, asi TB iri deadly. Ukainonokera kuibatwa ikatenderera ukanonoka kutora mushonga uye zvekare unogona kurasikirwa neupenyu.